Jesu anotungamira chenyecha chandenga chaka andenga shore moza wake achende tungamira ninero nyararo rake nekugara kwa arende dinoze kote eye Jesu anobatsira dinozi wakote eye Jesu anobatsira Jesu anotungamira munzira dzangu dzose achange patsitsi dzake achenge paupenyu kana nzira yechirema kana ndawe nenyota kune tsime rine mvura riri padombo iri kune tsime rine mvura riri padombo anotungamira orono wakerese ndichape pewakuzorora mumbama baba wangu kanando yenda kudenga kwatisi singazori Jesu atungamira urundi rwiyo rwangu Jesu atungamira Kariro oro rwangu rosembire na Kristu hadi wirinde muno asimozita ra Jesu dinomira kunda Jesu diedomo deyo yangu Dichanyura zangu kuti awi kwa gerima titi zake karira mepa uro yesima ruokora kendobata dinomira kuna Jesu Diedomo deyo yangu Dichanyura zangu sifungo sikwinile kulabo abatebile na ngamina ngitangele ujesugiza mtebile ujesu Kristu itwala kokunye kuzodula kokunye kuzodula kukhala itilongo kuyena kikupungele kikogise ngobungcwele eskodleni yovela ujesu Kristu itwala kokunye kuzodula kokunye kuzodula ujesu Kristu itwala
Zvai vana vaMwari, tunoda kutenda Mwari nemukana wanhasi wekuverengwa pavapenyu. Ndogara ndichitaurira vanhu kuti chipo choupenyu Mwari vanotipa kuti tigone kutsvaka kuponeseka. Saka chivavariro changu kuti pakudzidzawo kwemuzuva ranhasi tiwane zvimwe zvichatiponesa mukati megwendo gwekutenda. Mukati mezuva ranhasi toda kumhanya pabhuku yakajairika Mark chapter 10. Mark chapter 10 kubva paverse number 46 kusvika pana 52. Inyaya yakajairika kuvaparidzi vazhinji, inyaya yakajairika kumakereke mazhinji, inyaya yakajairika kune vanorava bhaibheri. But mukati mezuva ranhasi tinoda kuti timbotsvaka zvimwe zvinogona kutiponesa Jesu asati auya. Ndaona zvakafanira kuti tipe musoro wenyaya unoti iwo sheedzera iye unonzwa. Shevedzera iye unonzwa. Muchaona kuti mukati moupenyu takashevedzera pataifungidzira kuti tichadavigwa, asi hatina kurespondwa semudeedzero nerespondi yataitarisira. Vamwe takadeedzera maschool fees apera tiri kumacolleges, tikadeedzera pamafoni kunana Sisi nana Mukoma tichifunga kuti vachatinzwa, but vana Mukoma nana Sisi vakatirasisa. Vamwe takadeedzera tagwara kuvadikani vedu, asi vadikani havana kutipa response inotifadza. Vamwe takadeedzera kumabishop, tikadeedzera kuvafundisi, tikadeedzera kumaelders echurch tichifungidzira kuti tichawana respondi inotifadza, but dzimweni dzenguva respondi yatakapiwa haitifadzi. But ndauya kuzokuudzai nhasi chechi yaMwari kune muchinda unonzi Jesu, wekuti kana ukadana chero uri pai iye unonzwa. Chero ukadana wasvika panguva yokugumigwa noupenyu iye unonzwa. Chero ukadana vanhu vachiti chigwere chauinacho hachirapiki iye unonzwa. Saka ndauya kuzokusiyirai mukomana unonzi Jesu, wekuti tikadana kwaari iye haanyadzisi, iye haatirasisi, ndiMwari unonzwa kudana kwedu. Pana Mark chapter 10 kubva paverse ra46 ndichaverenga panapa, rinoti iro panapo: wakasvika Jeriko. Zvino wakati achibuda Jeriko navadzidzi vake navazhinji zhinji, Bhatimio mwanakomana waTimio, raiva bofu riri rombe, wakanga agere panzira. Verse number 47. Iye wakati anzwa kuti ndiJesu weNazareta, akatanga kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare, asi iye wakanyanya kudanidzira kwazvo achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Verse number 49. Ipapo Jesu akamira akati, mudanei. Vakadana bofu vachiti kwariri, tsunga mwoyo, simuka, unokudana. Ipapo akarasha nguo yake, akasimuka, akaenda kuna Jesu. Verse 51. Jesu akamupindura akati kwaari, unoda ndikuitirei? Bofu rikati kwaari, Rabhoni, kuti ndivone. Verse 52 robva rati izvo. Jesu akati kwaari, enda hako, kutenda kwako kwakuponesa. Pakarepo akavona, akatevera Jesu munzira. Mwari wokudenga akombere kuverenga kweshoko rake. Now Mark chapter 10 ichinyorwa zvikanzi nomunyori naMark, Jesu wakati apinda Jericho. By this time akanga akubuda muJericho. Ndo pakanzwa Bhatimio kuti kune munhu unodarika anonzi Jesu. Regai nditanangure chinhu ichi, maKristu makaniteerera. Ndoda kuti munzwe chinhu ichi.
Jesu, Bhatimio aigara pamukova weJeriko. Ndo yakanga iri position yake. But pakapinda Jesu muJeriko, Bhatimio haana kusvinudzwa ubofu wake. But akazosvinudzwa Jesu ava kubuda muJeriko. Ndoda kuti munzwe chinhu ichi maKristu. Jesu wakamirira kuti tidane kwaari panguva dzakafanira. Jesu ndiMwari wekuti kana tikadana kwaari unotinzwa. Saka chitsvambe kuna akanitarisa ane dambudziko raainaro raasingadi kuudza Jesu. Jesu haasi kuzongouya opinda padambudziko rako okuporesa. Anomirira yoko kuti ugone kuponeseka padambudziko rako. Saka usanonoke kuudza Jesu dambudziko nekuti anonzwa. Zvikanzi Jesu unozonzwa Bhatimio mushure mekunge azodana iye akubuda. Regai tidzokere paverse 46. Rinoti iro panapa zvikanzi Bhatimio akanga ari bofu riri rombe. Muri kuona mhando yebofu ratiri kupiwa panapa. Zviri kunzi rakanga riri bofu pamwe chete riri rombe. Ndobva patopiwa zita rababa vake. Zvazvinoreva ukahwa kuchinzi Bhatimio ibofu irombe mwanakomana waTimio. Mukadzokera neni kumashure Psalms unonyora zvikanzi pfuma nenhaka zvinobva kumadzitateguru nekumadzibaba edu, but mukadzi anobva kuna Jehovha. Saka ndoda kuti mutore phrase yokutanga. Zvoreva kuti pfuma nenhaka, it was an inheritance pamazuva aJesu. Saka kana Bhatimio ari bofu riri rombe, zvoreva kuti Timio zvakare baba vaBhatimio vakanga vasina chavainacho. Saka kukura Bhatimio zvakanga zvakamumomotera, zvaimurova kunzungu nokunyimo, aitsva kwose kudumbu nokumusana. Bhatimio akanga asina kwekutizira nokuti masides ose aigona kumusastena akanga akavhagwa. Ibofu irombe. Rega nditaure nemudikani akanditarisa mukati mezuva ranhasi. Uchaona kuti mukati muupenyu zvinogona kuitika kuti uri kurohwa kwose kumativi ose sengoma yeZioni, kuti uku wakamitiswa ukapiwa mbasere yechigwere, uku wakamitiswa ukapiwa mbasere yechigwere. Rega ndikuudze mudikani, Mwari haanei nemhando yenhamo dzauinadzo, iye unonzwa. Varipo vakanditarisa nhasi, iwo chavanozikanwa kwavo kupasa mayu oga oga. Woti kumitiswa wobva wati mayu uchidzoka kumba, une matambudziko anokurova kumusana nekudumbu. Hauna kwaunogona kutizira nako. Kwese kwese matambudziko. Wati mukadzi anonetsa, mabasa hakuna, wadzingwa basa, maschool fees avana ari kukwira. Rega ndikuudze mudikani, dana kuna Jesu unonzwa. Varipo vakanditarisa nhasi, zvokuti kana ukafunga chaiko solution hapachina. Matambudziko acho haaperi. Uku idambudziko, mai vanogwara kumusha, iwo wacho basa hapana. Kana wakazvitarisa uri kuzviona sekunonzi hauchina value. Kana wakazvitarisa unozviona sekunonzi hauchisiri munhu. Pauri kufamba, kutaura nekumwa chese idambudziko, hauna paunogona kutizira. Zvikanzi Bhatimio akanga riri bofu riri rombe. Zvoreva kuti pamazuva aya aitovapowo mapofu asi aive nezvinhu zvavo. But Bhatimio raiva bofu asi riri rombe. Saka muchiona kuti mukati muupenyu matambudziko achiuya, anouya achitimomotera nekwose kwatinogona kufungidzira tinowana rubatsiro. But dana kuna Jesu. Jesu unonzwa. Verse number 47 inobva yabuda inotaura panapa zvikanzi tisati taenda ipapo zvikanzi raive bofu riri rombe wakanga agere panzira. Rechirungu rinobudisa kuti waivegara panzira achikumbira. Kuna Bhatimio upenyu hwake hwose kuti apfeke adye aida sustain yevamwe vanhu. Rega nditaure, kune vanhu vanozvisora mukati mezuva ranhasi, vanoti kana vakazvitarisa vanoona sekunonzi havana value kana yechinhu chavanogona kuburitsa kuti vararame. Vanoona sekunonzi vanoraramiswa nevamwe vanhu,
kuti vafeme chako chaiko vanoita sekunonzi vachatotsvaga vanotofungudza kuti kuno munhu ane oxygen yekuti vafeme. Matambudziko akavanama zvokuti ivo voga vanongoona sekunonzi dependent yavainayo ndeumwe munhu. But rega ndikuudze mudikani, kuna Jesu unonzwa kana tikashevedzera. Zvorenya uri kuti shevedzera iye unonzwa. Zvikanzi number 47, zvikanzi iye wakati anzwa kuti ndi Jesu weNazareta, akatanga kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Chinhu chandinofarira pamukomana anonzi Bhatimiyo, mukomana anoziva kuti kana ndatosangana naJesu handifaniri kutombomisa this opportunity. Rega ndikuudze mudikani, zvikanzi Bhatimiyo akangonzwa kuti Jesu wopfuura, ndokubva atanga kudanidzira. Usanonoke kuudza Jesu dambudziko rako. Aiwa, usamirire vanhu kuti vatange vakuzivisa. Usamirire vanhu, udza Jesu dambudziko rako. Zvanzi mukomana Bhatimiyo wakatangohwa kuti Jesu wakupfuura, ndokubva adanidzira zvikanzi mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei nyasha. Verse 47 ndobva rati vazhinji vakamurayira kuti anyarare, asi iye wakanyanya kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei nyasha. Regai nditaure nemudikani wakanditarisa mukati mezuva ranhasi. Bhatimiyo wakati adeedzera kekutanga, vanhu ndokubva vamunyararidza. Zvikanzi iwo unotaurei? Nyarara. Vakamunyararidza vachida kuti akonewe kuponeseka. Regai ndikuudze mudikani, dambudziko kana vhalue yedambudziko rako Jesu haanei nayo. Anongoti dana chete badzi kwandiri, ini ndinokunzwa. Kune vanhu vanofungidzira kuti matambudziko avo vakaudzwa nevanhu kuti izvi Jesu haagoni izvi, zvotoda n'anga kana vaprofita, zvotoda kune chemberekwa chivi ndo inogona kupedza dambudziko iri. Kune vanhu vanokunyaradza mudikani kana woda kudana kuna Jesu, but ndauya kuzokuudza dana kuna Jesu, iye unokunzwa. Hazvinei kuti dambudziko rako rakakura sei, haasi munhu anoremegwa namatambudziko, ndiJesu muridzi wezvinhu zvose. Saka usarega kudana kumuchinda uyu nokuti dambudziko rako rakakura. Chero ukaudzwa kuti kune n'anga yekwachivi ndo inopedza matambudziko aya, Ishe uyu unoona sekunonzi angagona kukuporesa pakensa iyi. Rega ndikuudze vana vaMwari, Jesu oga ndiye mudzikinuri wedu. Chero vakakuudza kuti izvi iwewe dambudziko rako rokusarogwa iri, inda kunorova makuva, inda unodetembera pamakuva amadzibaba ako, vaudze kuti kuna Jesu unonzwa kana tikadeedzera. Aiwa, varipo vamwe vakatoudzwa kuti iwe haupasi, varipo vamwe vakatoudzwa kuti hauna chaunoburitsa muupenyu. Ende zveshuwa kana wakazvitarisa unogona kutoona sekunonzi ndo zviri kutoitika. But rega ndikuudze, solution haisi kumatombo, solution haisi kuna bamunini, solution haisi kumadzitateguru, solution iri kuna Jesu unonzwa. Saka usazvinetsa mudikani. Chero dambudziko rako vamwe vanotopa matambudziko kamazita, zvikanzi kune yechivanhu. Hakuna dambudziko rinonzi rechivanhu, naJesu zvinopera. Ndauya kuzokuudzai vadikani mukati mezuva ranhasi, Jesu watinonamata haaremegwi nematambudziko. Wakatokunda iye Satani womene, wakakundwa kudenga Satani, akauya futi panyika. Satani wakatokundwa nechekare. Saka usavhundutsigwa kana kutyikidzirwa, dana kuna Jesu unokunzwa. Hana basa nekukura kwedambudziko rako, ndiJesu unonzwa. ndiJesu unonzwa. Verse number 49. Zvikanzi ipapo Jesu akamira akati, mudanei. Vakadana bofu vachiti kwariri, tsunga mwoyo, simuka, unokudana. Dauti muanalyze mavhesi sekuverenga kwatiri kuita. Zvikanzi pokutanga Bhatimiyo wakadeedzera, wadeedzera. Zvikanzi ndobva vanhu vamunyararidza, but iye wakanyanyisa kuramba achideedzera. Regai ndikuudze vana vaMwari, kana dziri nhau dzekunamata, kana vanhu vokudzikisira, wedzera,
in fact kutoudzwa kuti naJesu hazviiti unofanira kutotanga kutowana simba rokunyanyisisa kunamata. Aiwa isusu tisi mamwe ma-living testimony takatoudzwa kuti imimi izvi hazvichaiti izvi hamupasi imi chikoro hamupasi, but nhasi takapasa nekuti kuna Jesu. Arigai ndikuudze mudikani, usadzikisira Jesu. Ndi Jesu unonzwa tikadana. Zvikanzi vakamuudzwa kuti nyarara, zvikanzi wawedzera kunyanya kudenedzera. Jesu ndokubva amira. Muripo here chechi yaMwari? Chimboti amen. Aiwa zvikanzi Jesu paakawa kuti mukomana uri kudana wakamira. NdiMwari wekuti tikadana nhasi haamiriri mangwana, haamiriri sora mangwana, unopindura munamato. Aiwa ndiMwari wekuti tikadana kwaari unotinzwa. Ramba uchisevedzera padambudziko rawinaro, Mwari unokunzwa. Zvikanzi ndokubvamira, ndokubvanzwa mukomana achideedzera. Mukaverenga kuoriginal book zvinonzi inova Greek language, zvikanzi phrase inonzi wakamudana apa panoshandiswa vara rekuti he beckoned him. Zvikanzi wakamushevedza noruoko achidana bofu. Regai ndikuudzei nokuti mukazoverenga phrase inozobudisa pfungwa yekuti vanhu ndo vakatozoudza Bartimaeus kuti aiwa tsunga mwoyo unokudana. Sa original text inoti he beckoned him, wakamushandisira ruoko. Jesu uri kushandisa ruoko kumunhu asingavoni. Sei? Regai ndikuudze mudikani, kana Jesu akushanda newe anoshandisa the unusual thing to become usual. Aiwa anoshandisa zvisina kujairika kuti zvijairike. Anoshandisa zvisina kujairika. Zvikanzi he beckoned him. Regai ndikuudze mudikani, vanhu pavanenge vakatsvarisira kuti haubudi, ipapo Jesu ndo paanoda. Pato zvisiri common to the people, kuna Mwari zviri common. What is impossible with human, to God it is impossible. Jesu uri kudana chisikwa chaakasika neruoko, but achiziva kuti haoni. NdiMwari anoshandisa zvinhu zviri common. Usajairira kungoita zvinhu zviri common hazvisi zvaMwari. Mwari ndiMwari asingajairika, hawisiki maitiro ake. Ndosaka mukaverenga bhuku inoti pfungwa dzenyu, my thoughts are not your thoughts. Kana kuri nyaya yekufunga inini nevanhu kamufungiro kenyu kamunofunga kuti ndo zvandichaita asirizvo. Vakatotarisira kuti unofoira iwe ungori wemayu votozoshamisika watove graduate kuuniversity nerimwe ramakore. God uses the unusual thing. Vachiti haurogwi, rimwe votozoona ukurogwa nekuchata. NdiMwari unoshandisa zvisina kujairika. Zvikanzi wakati wamira ndokubva amudana. Zvikanzi vanhu vakamuti aiwa katsunga mwoyo uyu unokudana. Toda kuti muone vanhu pekutanga ndo vanhu vamwe chete vakamunyararidza. Iko zvino ndo vanhu vakuita sekunonzi vakuhwisisa nyaya yacho, vakumuudza kuti aiwa tsunga mwoyo unokudana. Regai ndikuudze mudikani, vanhu havana kwavo. Nezuro vanogona kuuya vachikukriticize, but zvazobuda manje vanoda kukufarira zvisirizvo. Vaikuudza kuti haupasi, wapasa, wawana basa, wagraduata, vakuda kuchitanga kubvunza kuti saka tingawanawo sei mabasa. Vanhu havasine kutemba navo, vanhu vanochinja anytime. Nokuti vanhu aiwa munhu munomuziva here maKristu imi? Mukaverenga Jeremiah inoti mwoyo womunhu wakavora chose, ndiani ungauziva? Munhu haasi wokutamba nayo, munhu anoshanduka sewedha. Aiwa usadeedzera kumunhu kana dambudziko rako ravepo, udza Jesu. Nokuti munhu ndiye nezuro aikunyararidza, nhasi ndiye akuita kunge mutsvene achikuudza kuti aiwa Ishe unokudana. Nokuti munhu haatembwi. Aindorangarira rimwe ramakore mukoma wangu vakuda kunochata, vatoita zvose zvarongeka, vaenda kuSouth Africa vasiya musikana kuno, vachitofonerana pafoni, chama ndiri kuya kuzokuroora muna December, totobva tachata. But nokuti munhu maKristu muripo here, nguva vakati vabva kuSouth Africa vachinosvika vachiti ndakuda kuroora, wanike munhu akatotizira nezuro. Munhu anoshanduka for the good yezvinhu zvake. Munhu usatembe nomunhu. Aiwa mabhishopu chaiwo ekukereke chaiko
atinofungidzira kuti ndo vanhu vatsvene vanoshanduka nokuti vanhu. Zvikanzi panapa vanhu vakanga vachicriticize Bartimaeus pavhesi 47 pavhesi 49 ndo vakuita kunge vatsvene vakumusvededzera kuna Jesu. Zvikanzi uya uku anokudana. Usatembe munhu mudikani, munhu trust God because he is faithful. Zvikanzi pavhesi 50 ipapo akarasha nguo yake akasimuka akaenda kuna Jesu. Regai ndikuudze maKristu akantarisa. Aiwa zvikanzi Bartimaeus adanwa naJesu ndokubva ati ndakuinda kuna mukuru unoresponda. Zvikanzi wakasiya nguo dzaakanga akapfeka ndokumanyira kuna Jesu. Kana taakunamata Mwari tadavira kuinzwira Mwari, tinofanira kusiya zvimwe zvinhu zvinotiremera mukati megwendo. Tinofanira kusiya zvinotimomotera kuti tisvike kuna Mwari takanaka. Rega ndikuudze, umwe wakamomotegwa noupombwe. Kana Jesu atidana tikadavira upombwe tinosiya. Kana Jesu watidana kunyima tinosiya. Kana Jesu watidana aiwaka zvechipfambi zvefufuro tinosiya nekuti takuenda kumukuru. Saka kana toenda kumukuru tinotofanira kubvisa zvimwe zvose zvinotimomotera nekuti tiri kuenda to the master. Toona kuti Paul unobva anyora zvikanzi vakomana takasigwa nange mutangi. Hebrews chapter 11. Zvikanzi ngatimanyeka asi ngatibvisei zvimwe zvinotimomotera. Kana takuinda kuna Kristu vadikani tinofanira kusikumura the old clothes iye Jesu otipfekedza nhumbi yokururama. Saka hatindi kuna Kristu nezvatinazvo. Tofanira kutendeuka tosiya zvatinazvo zvinotimomotera toenda iye unotigashira. Zvikanzi nemukomana zvikanzi panapa chapter 50 verse 51 zvikanzi Jesu akamupindura akati kwaari, unoda kuti ndikuitirei bofu? Rikati kwaari, Rabhoni, ndivone. Ndoda kuti muone kungwara kwakaita Bartimaeus. Vhesi story ichitanga panobuda pfungwa yekuti Bartimaeus rakanga riri bofu uyezve riri rombe. Pamazuva aBartimaeus aitovekawo mabofu akanga akapfuma. Asi Bartimaeus anoti abvunzwa nomukuru, unoda kuti ndikuitirei? Bartimaeus with human mind aigona kuti aiwa kaishe itai kuti ndingowana kg yegoridhe but ndirambe ndiri bofu. Aigona kuti Mwari ndiite kuti ndive nepfuma ndigone kurarama, itai kuti ndiwane zvokupfeka nozvokudya but oramba ari bofu. But Bartimaeus anoti abvunzwa naJesu, unoda ndikuitirei? Anoziva chokukumbira. Zvikanzi Rabhoni, ndinoda kuti ndione. Regai ndikuudze mudikani, kana kuine chinhu chipo chinofanira kuva nemuKristu, chipo chokuprioritize, kuziva zvinofanira kuitwa nenguva yakafanira, kuziva zvokukumbira nenguva yakafanira. Aiwaka, iwe uri mwana wechikoro, chimboita zvechikoro, vasikana siyana navo. Ziva zvokuita nenguva yakafanira. Bartimaeus akaziva chokukumbira nenguva yakafanira. Aiwaka, usasanganisa zvinhu, ziva chokuita nenguva yakafanira. Mukaverenga pana Second Chronicles zvinonzi kwaiva nevana vaIsaka vaiziva kurava nguva nokuziva zvinofanira kuitwa panguva. Nguva dzakakosha nekuziva zvinoda kuitwa panguva. Bartimaeus akati aiwaka, pfuma nezvokudya ndinogona kuzviwana ene munogona kundipa Ishe, but munogona kundipa ndoramba ndiri bofu. Itai kuti ndivone ndigone kuzviitira. Aiwa, mimwe munamato yatiri kunamata mudikani ndiyo here panguva yakafanira? Tiri kukumbira zvakafanira here panguva yakafanira? Aiwaka, unova vanhu vachinyanya kuchemera, toda kuti nyika inake. Womubvunza kuti oraiti yanaka nhasi, iwewe chaunogona kuita kuti Mwari akuprovhire kuti ndiri Mwari anopa chii? Certificate reform 4 hauna. Asi uri kukumbira kuti hai Mwari da kuti nyika inake. Tanga wagona kukumbira certificate reform 4 yazonaka wokumbira basa. Ziva chokukumbira. Have the gift of priority. Ziva chakanaka chokutanga kuita.
Unoona munhu achinamatira musikana, unamatira musikana, but ukamubvunza kuti izvezvi musikana wacho kana avepo unomupei, haana kana zano rokuchengeta mwana. Namatira basa mudikani, ziva chokukumbira. Ziva chokukumbira. Wozonamatira musikana, zvikanzi Mwari akatanga kupa Adamu Eden before Eve. Usamhanyire zviri mberi, ziva zvitanga nezvakakosha panguva. Zvanzi naBhatimeo, aiwa pfuma ndinogona kuzoishandira, ndikatenga chikafu kana ndikanorima, chakakosha nhasi Ishe, ndipei kuti ndione. Ziva zvokukumbira. Ziva zvokukumbira. Uri mwana wechikoro iwe, chimbokumbira kupasa form 4 usati wakumbira mukomana. Ziva chakakosha chokukumbira, zvikanzi nemukomana, Ishe ndinoda kuti ndione. Chakakosha mukati muupenyu kuziva zvokuita nenguva yakafanira. Zvikanzi ndinoda kuti ndione. Verse 52, zvikanzi naJesu akati kwaari, enda hako, kutenda kwako kwakuponesa. Regai ndikuudze maKristu anhasi, tinoponeswa nokutenda, kwete nokupuruvhwa kuti izvi ndizvo here. Zvanzi Abhurahamu ndokubva angonzi naMwari, sumuka uinde kunyika yandichakuratidza. Haana kuda kumirira kukweshena Mwari, kubvunza kuti saka kwandichaenda kuchazonodii. Mukomana akangoti angoudzwa kuti uya kuno, ndokubva atosumuka. Kana takutenda muna Mwari, hatidi kunyanyisa kutsvaga maequation saka zvakazodii zvikadii. Tikanzwa inzwi rake, tisanonoka kutendeuka tiponeswe. Sanonoka kutendeuka tiponeswe. Sanonoka kutendeuka. Zvikanzi nomukomana, enda hako, kutenda kwako kwakuponesa. Regai ndikuudze maKristu anhasi, Bhatimeo, takutopedza pfungwa yemuzuva ranhasi. Bhatimeo wakaziva nguva dzokudeedzera, wakaziva kwekudeedzera, wakaziva chokukumbira. Regai ndikuudze mudikani, toda kukusiyira shoko iri mukati mezuva ranhasi. Jesu ndiJesu unonzwa kunyengetera. Zvoupenyu zvarema, zvanetsa, Jesu ndiJesu unopindura. Mukadzi asingateereri, vana vasinganzwi, vari mumbanje nemadrugs, udza Jesu, shevedzera, iye unokunzwa. Aiwa baba vasina basa kwasina kana kwavanoshanda, vakadzingwa, maschool fees achikwira, shevedzera, iye unokunzwa. Aiwa wakaudzwa kuti haurogwi, haurori, shevedzera, unokunzwa. Bhatimeo wakanzwirwa nyasha, rimwe ramazuva vanhu vose vakatarisa. NdiMwari unokusumudza, vanhu vachiona, vanhu vakatotarisa, vachitoona kuti Bhatimeo ari kutosvinudzwa, ari kutoona munhu wakanga agere pagedhi. NdiMwari unonzwa mudikani, shevedzera, iye unokunzwa. Aiwa hazvidi mangwana, udza Jesu nhasi unopindura. Wanetswa neurwere, wanetswa nezvinopasi kuchikoro, kana uri kungoinda kuperekedza vamwe, asi ndiJesu unonzwa kana ukadana kwaari. Shevedzera mudikani, usanonoka. Iye pana Mateo chapter 7 unosiya ativimbisa, zvikanzi uyo unokumbira uchapiwa, unotsvaka uchawana. NdiMwari akatotipa assurance yekuti tikadana iye unotinzwa. NdiMwari akatipa assurance mudikani, kusatokumbira ndiwe, iye akatotipa assurance yekupindura. Aiwa mukaenga pana chapter 6:33 dzaMathew, zvikanzi anotanga paverse 33, zvikanzi musanyanyisa kufungana nezvepane rinopasi. Aiwa nekuti shiri hadzitozivi kuti dzichadyei, makungurwe haana mwena but anorarama. NdiMwari anoziva solution yamangwana, muudze, anonzwa. Shedzera kuna Jesu, Jesu unonzwa. Bhatimeo akadeedzera, zvake zvikamuitira. Usanonoka mudikani, kurumbidza kudeedzera. Chero vanhu vakakudza kuti hazvichagoneki, chero vanhu vakakudza kuti iri dambudziko roda van'anga, vaprofita, udza vanhu kuti ndicharamba ndichideedzera, uchandinzwa. Mwari ndiMwari unotinzwira. Chitsvambe chandiri kusiyira mudikani mukati mezuva ranhasi, udza Jesu dambudziko rako. NdiJesu akatendeka, unotinzwa nekuperera. Dai Mwari vatikomborera vachiitira zvakanaka. Regai tive nenguva yekunamata. Baba wedu vakudenga muzita raJesu, tokutendai neshoko remuzuva ranhasi
ramakatipa assurance pachena. Bhatimiyo achidedzera, imi Mwari makazviita pachena, vanhu vose vakatarisa, mukamupindura akasvinudzwa padambudziko rake. Tine matambudziko akawanda mukati meupenyu. Vamwe vana vedu kuzvikoro havachateereri, vazara mumbanje nemimutoriro. Hatichisina zano Mwari, patinokutendai neshoko ranhasi ramataura pachena kuti hamunei nevhalyu kana nehaiti yedambudziko redu. Muri Mwari unopindura nokuperera. Ishe, varume vedu vamwe vakadzikwa kumabasa, vamwe hatichatozivi kuti tichararama sei, but Mwari tiitirewo zvakanaka. Vamwe kuzvikoro kungoindawo kungonzi vakure, but chinoonekwa kana nechinozikamwa hapana. Mwari pindirai pamatambudziko edu, nokuti muri Mwari anonzwa. Ishe, tine matambudziko akawanda hatingagoni kumareva ose, but tisanganaiwo nesu Mwari at our point of need, nokuti muri Mwari anodanwa kwaari achipindura. Tanamata nokutenda muzita raJesu, amen. Wena moyo ingcwele sekukatulindile ngesandla mangiholwe mina mhambiyehlane okatele abonge izilo tutuzayo nyenyeza mbiwoza ngokukondisekaya mhlobo wetosizayo uyathanozamayo ungasiyilapha kakhulu siyesaba izulu lituma kuwe okwetama yeza mbiwoza ngokukondisekaya nkosi yethu enkulu sikhongise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini lizwi liyaphendula
wechitema upenyu wake wapiweni upenyu wake wechitema wafukwane wake uchena nofukizwane upenyu wake nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena Shiroda zenji tema zatama zakatuka mwe ya unoja Omfufukitwa nemwi Jesu Nasunungura nemutemo Nofukitwa ne upenyu wake Nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena Dona kuziwa rusununguro Jesu andipa uochena na ikashira yangu darasa Ndinofeka upenyu wenyu Nofukitwane upenyu wake Nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema wafukwane wake uchena Nozonerwane ruforo rwangu Ndaruramiswa nemitenzi Naerezwane izirenyu Nozokashira mbiri yenyu Nafukitwane upenyu wake Nozoziwa upenyu wese upenyu wangu wechitema